somebody don't know, somebody talk about the CFM stereo on my station, your station. Big up yourself in the Empress. I used to rise, my Empress. I don't manya chino. Voice of the one, Queen Khadija. Desperate for you to lean on me. Ndoda unisimbise hapana tifi. Mpanda panekwa chiremba. Bati urwere wandimomotera. Asaka kumba pandichadzokera. Mazuva angu vandiverengera. Urwere hakuna kufamba rwendo rurefu. Asi upenyu wangu ototura pefu. Chingava chii, ndobvunza chii. Chingandipodza urwere ndopadara fi. Asi zvanda kujuma biabi. Ndoda kusareneka biabi. Ndoda kukupa rudo nepfuma yemberi. Asi chimwe chete chandinokumbira biabi. Andoda ungondida nekuchimbidza. Andoda ungondida nekukurumidza. Kubva patakasiyana hazvichina kufanana. Mifananidzo yako ndichiri nayo nemashoko awakataura baby. Wakandichimirira uchadzoka nasi wavezi kozvakaenda nepi. Zuva rinobuda nekunyura kandomirira iwewe. Asi rimwe zuva chinondikurira kudai ndaigona kukuratidza zviri mukati memoyo. Waizondida nekusingaperi. Usati wapindura moyo wangu wakaubaya neminzwa ndashaiwa chanditumbura. Me can't get no sleep when the night time I come, hoping to see your call coming in. And I heard to admit I am wrong, cause it's never gonna happen and you're gone coming in. I think about you after work, I work can't get you off my brain. Kuvapa takasiana hazichina kufanana. Mifananidzo yako ndichiri nayo nemashoko awakataura baby. Wakandichimirira uchadzoka nasi wavezi kozvakaenda nepi. Zuva rinobuda nekunyura kandomirira iwewe. Asi rimwe zuva chinondikurira kudai kona kukuratidza zviri mukati memoyo. Waizondida nekusingaperi. Kudai ndaikwanisa kukuratidza zvirimo mumoyo. Dida ndakabayata kukunyo. Shavanoda, Angandiyanda, Pamafura, Amamundimisa, Purongoma, Vitori free, and it got blessed for you. Mundamura Shavanoda, Anganda, Pamafura, Amamundimisa, Purongoma, Vitori free, and it got blessed for you. Sanovembare, Varitive, Magitare, Purongoma, no one gonna Samare.
sendiri munhu wemashave kunge salati Wana makarati, dinenge gorite, vonipima na makarati Wacha, shanana ngoma zine karati Sim danso, pama ngoma ndavane shikati Uwayo, wayo, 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 wayo Sano vembare pama ngoma ndi wayo Wayo, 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 wayo Na shanta itwista ila pa flow Isha, dijenge tete, oh Lai, yaka kosha kufurago Isha, dijenge tete, oh Lai, yaka kosha kufurago Avanga taure, Javanoda Vanga ndiyandari La job of the South and the Selector Gaza I used to greetings here at Tanbini. You know somebody with their life and live in color. Everything bright and beautiful. We have a special guest tonight. Don't touch that dial. You know somebody me full of surprises, you know. The Selector Gaza and Ango Ebas and Pondi Players. Wagwan good people. Rudo chete runondinetsa runonditatsa ukarapasi ndinospera ndakakutakura mufungwa dzangu oshamwari tiyaiwe iweka pane chinhu chimwe chete chandinoda kudiwa pasina rudo pana mweche mutu wapiswa mapiwa ndipe miyedzo ndipepete shandira rudo handinete uri mai vangu handinete ndinokuda kunyangwe uvete tiyaiwe usandionese kache Elijah but yourself no beast and Bulawayo runondinetsa runonditatsa ugara pasi Well forward there the Tanbini. It's good to hear your voice on the number one leading radio station. Yeah man, number one leading radio station. That me say Courage Makamba Willizy Ndozizima kuita kwenguwa sizinondirwanza kufunga Pane maticha suwa, pane machati suwa Sokango ndigara pachifuva Ni anoda kutanga apana Elijah with yourself in a faba Bed company wagwana Kuburita surimuana Tese tenge takarirongera ramangwana Soreva here ayenda hampotwa ne machena Asara wacho wandi kungopiwa mukana Madisa nyuma tora inini tuyumine Kana kuti kungo shamba Muna mato wangu urkusika Kana kuti zingorize chamba Vamakatora kwedu vakakwana Kana muchatora urusorwa Zwandaka ona dosa chaona Mwana wangu baba vakitandaza Kuti vaende ndaisambo dada Iva mudikika na chanda iziva Azivirufu wakatora Uziva ere kukoma wangu Kana muka chanda murangarira mai mama Non-stop slamming. Ukakura Edutainment Education in collaboration with the entertainment. That's what we're dealing with And Mageto is Shanda Musakanga Nwamai chanda murangarira mai Mombodo Nezoga something Kangane mama Hey, kana muka chanda murangarira ma Saba kangane mama Chima wakakurera ukakura Nasi wakutanye pamutakura Wakakura kitsa suwa pari no buda Wakuwa kangana lekuti waitamari Wanande Shimbo tumira opashoma Unorakita kuti unechido Kwecha kunyarara iwewe mukoma wangu Mama bari kukununguna kuno Kana muka chanda Pick up yourself with Lisa Messi Hansi ndawe kuzomagisa register Cashman young man it's Wagwan Ronnie Manyara Wisdom Chambaya Kana muka Shanda murangarira ma It is a must Pull up that yeah what you mean man Wakagurera Ukakura Shiva memba Richmond Pasua Same manager to the world Kana muka chanda murangarira ma Tava kangane mama Hey, kana muka chanda murangarira ma
Sala kangane mama, kangane mama. Chima wakakurera ukakura. Nasi wakutanye pamutakura. Wakakura kiritsa siwa pari nobuda. Wakuwa kangana nekuti waita mari. Vanande. Shimbo tumira opashoma. Unorakitsa kuti une chido. Kweche kunyarara iwe. Mukoma wangu mama bari. John, know somebody if you're joining us, we say you know some Rasta, we don't say welcome. Rasta say well forward. Because you know somebody musically we are always ahead. Great is great and the good never underrated. There's no substitute for quality. It's all about the voice of the voiceless. Etherton, Fabulous Commander. You've been the back-to-back one dance on Massacre. This is Armageddon, the final battle between good and evil. I know some man tonight you have a special best. You know some Etherton Bini. I don't deal with guests. I deal with best. Best of the best. Uncle Epatan in the building right about now. Like I promised you that we always have some surprises in the building. Simon Saw Papa Ronda, big up yourself, Sculptor. Respect and creator. Here's the Cashman Young Money, Molly Kapungu, Shikanda Mina, Mpawa, Ronnie Manyara, mad again. And then I'm Gomana, Trimuno Moga, Tinesha Dombo, Jimbo Kunskisai. Uncle. Yeah, Papa Tagane Muvaka. Goyanga yapon satabu kurukura zgoti chichi kwiti kuti angu achiri kwere zvikanzi aiwari kuwanda zvitora napana ngu zvikanzi aiwa mati ambo kwigirei 1 or 2 tundukwana atwa zviri sei yangu andinani ngumufare aiwa ndofara zvakwa aiwa kuri sei kwamabva kwatabva kuri nani anditi kuribo ndozoti baone kwauya kudo kwadigira 1 2 twakaipa mtakunyanzva aiwa obvious kuti muri yeZimbabwe igare ichimbita sei ichiziya kuti zvinoita panita ma-stress paitombowa pa something umbo refresh hanzi umwongo apa live pa Facebook apa ango epatani nga tomuziya kuti ndiye anoita kuti mabenga emdance ariri saka bile tozikira kuti masongs enyu madance mawandi aiwa ekumadance ari kukozito yekuti ruzhinji kweta yekuri zhinji anoita kuti vaimbo balansa kwese anditika right it's tisataenda kure rekanimboda takandaridza 1 kuti ndingatanga nekapi pano pane kandoda kake nditsvagere kakanzi satani ke asi satani anenge anetsa asi dai asipo umkoma asipo gaya asipo chichaiti aiwa dai asipo dai zvichazofamba mushe masema tongeta kutofunga kana akashandisa munhu mawanata 0772168045. Me don't tell you somebody if you're just joining us. It's Armageddon, the final battle between good and evil, and I have my special best in the building, Uncle Epatan. You know somebody, we have enough tunes to give to you, but right about now I want to play some 1 or 2 3 tracks, and then I want you to tell me what you think about these tracks here. 0772168045. That's the Wagwan number. Or you can come and talk to me on my Facebook page, Etherton Beyond CFM Stereo. But right about now, let's hear the first one. My favorite, as a matter of fact. Yeah, Wagwan. One voice. Listen, me, my Wagwan is going crazy right about the answer. Mawanayo. John was the Etherton or the Fungirego. Ayo wakainya ya Satan ya turu kutaraba. Ndo ngati chibvodori. Chimbo gayo kutudai Satan angasipo. Mawanayo. Maito paridza mujua taurira kuti akubana kama wana acho ndekuti Satani akadzingirwa pasi titori naye ngono kutori naye padhuze munoko naye padhuze saka ukangoita zvokutamba ndobvato ukangobvaira je tapinda mauri unotoona zvotamba What a track. Tell me what you think about this track. Yeah, but the messages that I'm getting here, I'm quite pleased. And kunagirwa navanhu mukutaura danza iwo amabvira ndimulilo mchando anza iwo amzaderere number ero apa takazoti ango epatanja chaicho takamirira anzi Roni asitamirira kungoti tamba zvedu kumbawa nyaya yacho yopera anza iwo chopedza basa ichi Leopard bandit anza ango epatana anopisa uya akatiwata kuwati anko moto manesitari nyona muri kubvirisa. Alright, that was our first tune, Uncle Epatani Rich Turachu. Dauti muritaura tori tsaripi pane rinonzi ndibatsirei baba tinoda kumbopa one gospel hanzi ndibatsirei baba murungozwa message yacho ka dai Satani asipo ka komana ndibatsirei baba tinasina It's brand new, and it's on
wangu wadzika mweya wadzika pa banato andisikutombera zvekutamba wangu mweya watodzika meno wenyu asi moto wandiri kuona uri kukandwa apa ma1 cash bana young monel la job the soft and said Molly Kapungu lockdown right abano hanzo ipa kuti makumbodzidziswawo maingofunga kuti angoyepatana nongoemba dziyadziyaka chimonzwa idzi hanzi tinochikomborerwa regera izvi Mari vangu iwe Aba Andinzwe Achacha Mambo Aiwe Baba Andinzwe Shiniba Zirai Baba Andina Simba Chikere Mama Zinzwe Sashaniba Zirai Baba Pati ndakabimba nemi mwari ndakapikira ndimbobata umushonga pati vanauya vachivandongawo nini kuda kundikokawo asha pati nindobimba nemi andibatsireiwo tichungamirewo wotozouya baba hanzi ndaona ngirozi dzadzika paZFM apa simba pasani mukababa Mari vangu iwe Baba hanzi yeta tondenonzi hit after hit Achacha Mambo wangu ishe Aiwe Baba Ndinzwe Shiniba Zirai Baba Andina Singa Chikere Mama Zinzwe Sashaniba Zirai Baba Pati ndakabimba nemi mwari ndakapikira ndimbobata umushonga kushaza epaza banzai wangu epatana nopisa kuda kundikokawo asha pati nindobimba nemi andibatsireiwo tichungamire hanzi naKendricks Babulawayo apa masaka pulopo hauskuda easy Willizy Mari vangu iwe Aba Andinzwe Achacha Mambo hanzi mweya mtwene wadzika uyo sarudza iyugo pa Wesley apa Baba Andinzwe Shiniba Zirai Baba Andina Singa Chikere Mama Zinzwe Sashaniba Zirai Baba hanzi iyi naimi zichuniro pa ZFM ingani nomboyedza kubatanidza zvinhu zvangu vauya votanga kuporonga pati ndakabimba nemi mwari ndakapikira ndimbobatawo mushonga pati vanauya vachivandongawo nini kuda kundikokawo asha pati nindobimba nemi andibatsireiwo tichungamirewo wotozouya baba ndinzwewo Matilda apa achema hanza yawa kumana pulaika aiwa nachema zvangu It's brand new, and it's on Mari vangu iwe Baba Andinzwe Achacha Mambo wangu ishe Aiwe Baba Andinzwe Shiniba Zirai Baba Andina Singa Chikere Mama Zinzwe Sashaniba Zirai Baba
mabvir 5G network jai so ndo mna matomo ombe uyu ngirozi zaburuka kuno big tuna Anza zaburuka kana ichangamire vadzasika kwa ayo adzasuka kwa vari ndaona vanhu vatendeuka vakawanda anza iwa asango vari kupedza vachinorata vachinorara zvavo kumasowe here Kendricks babulayo hanzi vanoenda kumasowe handitika vanotoziva havani mazvinzi kuti vanhu vemutumbi mutatu ava chipo ndokwa chinongonorumbira aiwa ndokoti ndasimawo yakabude mweya mutsvede chaiyo makazarirwa hamusita zvekuti maraidzi rechi3 musati riridzi chimboti tisanangurira nderechiya rinonzi Baruzeva manje Baruzeva kuti semushingiriro atiri kuita so ukatadza kubata mafanzi ako zvakanaka vauya kwauri vachikusimbisa kona vakubuka wakudzokera papi Baruzeva takudzokera ekaya ane mazvinzi kwavashauri nevaimbi uku hanzi mukasabata mafanzi enyu zvakanaka vanokuta kuti musvike pamakasvika apa vakakujamuka chete madzokera ekaya Baruzeva reka timbokanzwa zvinhu We are C. And it's on Angwe Patai 077216845 panokunyangira kuita kunge muka zviri kusvike kukunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika panokunyangira kuita kunge katsi vachikunyangira vachida vakupedze zvikunetse iwewe Baruzeva ndaona vaenda Baruzeva Simplex music. Angwe Patai panokunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika let me see some fire emoji no fire kunge muka anzanga ari kupi koyi panokunyangira kuita let me see the fire emoji no vachikunyangira vachida vakupedze zvikunetse iwewe Baruzeva ndaona vaenda Baruzeva kana mafanzi enyu mukatadza kumazeva Baruzeva ende gore rino hapana feva Baruzeva kuenda ekaya saka chitogara uri redi nekuti ukatamba navo vanokuita teti oreti okusiya uri papeti saka pakuda nekuti vanouya vakazora bonzo Weleezi Angwe Patai panokunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika kukunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika panokunyangira kuita kunge katsi vachikunyangira vachida vakupedze and the 30/10 Baruzeva ndaona vaenda Baruzeva kana mafanzi enyu mukatadza kumazeva Baruzeva ende gore rino hapana feva Baruzeva kuenda ekaya saka chitogara uri redi nekuti ukatamba navo vanokuita teti oreti okusiya uri papeti saka pakuda kugara nekuti vanouya vakazora ponzi vanokunyengedza vachikupa mabhanzi apa vachikugorerako mafanzi Baruzeva ndaona the people station of choice, rocking the nation. Bringing in one voice. panokunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika kukunyangira kuita kunge muka vanofara vakastika panokunyangira
mugatadza kumasefa parusefa ende gore rino hapana fefa parusefa uenda ekaya saka chitogara uri redi nekuti ukatamba navo vanokuita teti oreti baskuda ukusiya uri papeti saka pakuda kugara wakangwarira nekuti vanouya vakazora ponzi vanokunyengedza vachikupa mabhanzi apa vachikurorerako mafanzi parusefa ndaona vaenda parusefa adzipula iwe mafanzi yenyu enyu wane macapital letters adzipula iwe unotopulwa kana angwe pata adzirinobatwa ipapo chuni panokunyangira kuita kunge muka panofara vakastika kukunyangira kuita kunge muka panofara vakastika panokunyangira kuita kunge katsi vachikunyangira vachida vakupedze aiwanzadzoka zvine difference komana uyu parusefa ndaona vaenda parusefa kana mafanzi yenyu mukatadza kumasefa parusefa ende gore rino hapana fefa parusefa uenda ekaya saka chitogara uri redi nekuti ukatamba navo vanokuita teti oreti baskuda ukusiya uri papeti saka pakuda kugara wakangwarira nekuti vanouya vakazora ponzi vanokunyengedza vachikupa mabhanzi apa vachikurorerako mafanzi parusefa ndaona vaenda parusefa kana mafanzi yenyu mukatadza kumasefa parusefa ende gore rino hapana fefa parusefa andi zviri zvekushaura nyara izve ava ndo baba wavo muka panofara vakastika kukunyangira kuita kunge muka panofara vakastika panokunyangira kuita kunge katsi vachikunyangira vachida vakupedze zvikunetse iwewe parusefa ndaona vaenda parusefa kana mafanzi yenyu mukatadza kumasefa parusefa ende gore rino hapana fefa parusefa uenda ekaya saka chitogara uri redi nekuti ukatamba navo vanokuita teti oreti baskuda ukusiya uri papeti saka pakuda kugara wakangwarira nekuti vanouya vakazora ponzi vanokunyengedza vachikupa mabhanzi apa vachikurorerako mafanzi parusefa ndaona vaenda parusefa hanzi ndavaona vaenda parusefa vakomana kavamwanda kumusha zveshuwa batai mafanzi zvakanaka ava handiti hatinoda kuona kudzwa kuti mwa aendeswa kuruvhazi aenda kuri aendeswa kurudza hanzi aiwa chinyowani icho chinodiwa aiwa chakaipa adakotivera aiwa mukomana uyu ndokumbirawo kuti mumbondipawo song iya yekuti munama tondachema zvangu ukona dzechechi dzabata vanhu panapa vakomana hanzi akuwanikeri papa payoutube tongoti ari kubuda mangwana saka hama dzangu hanzi na12 zvichikusvika uku pakanzi Uncle Epperton official hanzi pakaenda pakanzi Uncle Epperton official ndo pamunowana music yese saka make sure mwana wese kuyoutube aiwa ndakati munzwa kuti mukoma angati azobuda asina kutipoka something masaka imunipo redeem ndimunzwa nyaya chakamira seyapo Turn it off. pakutanga takatanga ndiri vendain taisaziva kumberi ndichaendain long time ndiri kapendain but nhasi kuna mwari ndinotendain pekutanga ndakatanga ndiri vendain taisaziva kumberi ndichaendain long time ndiri kapendain asi nhasi kuna mwari ndinoinzwa ndikatotanga makasa ndichibejain vaindiziva ndichigara butechain madhiri nanga ndisati ndaku kana mangoma angu asati avagecha nhasi vondiwona ini ndichiimba ivo vondiwona angwa ndichi askuda
inzwa akutanga ndakatanga ndiri vendain reisasiva kumberi ndichaendain long time ndiri kabendain but naskuna mwari ndinotendain pakutanga ndakatanga ndiri vendain reisasiva kundina auskuda now hands mamero maheta simarukasi wangu kekito ndovatsika ndechitasi vanongwarira kungofambisa marumasi manje angu ndauya ndakato saka ndati imidzokerere kumakakfure muva udzeskerera sova anguva inindrova inichiva uti auskuda omorerwa Willizi Anzi bate mkomone asati aenderera mberi tinokuara panapa. Anzi I can't wait for 12 kuti dzichaye tione kuti magomane akaiswa pa Uncle Epozana official. Anzi aiwa chibaba ichi aiwanza apana chichibwe chatingataure. Ma message ari kupinda asati ne ma video futhi. Ndokaita kuvunza futhi papa kuti mangoma aya ane ma video ere SR3. Aya so far 3 tine 1 but Raptopera yes. Ma video anyanga chiwe pamberi apa. Ari kuya but ne mamwe 2 futhi. Atikati nyada kuti angobude nechi nema video acho. Alright. Aiwa saka zvinhu zvakarongeka izvi. Hanzi hapana mama collabore amuri kutifungira kana kuti rovero pamberi apa mumwe abvunzo Sydney Nyatsanga pafiyo. Mamwe aripo mamwe tukutomafambira. Anditika. Mamwe aripo mamwe tukumafambira zoti manje. Aiwa pane anyoro anzati kudo collaboration na Master H. Aiwa bo. Mwana wa mai. Hanzi mwana wa mai. Aiwa natenda zvakudo kweko waitana zangu but it's been a while and we wish nothing but the best to zoti mangoma charamba chenda mberi and musamire kuri wa mangoma ngaramba chirira. Komborerwa imambo. Tungamira tichitendo mu Zimbabwe. Inosimbisa ochi. Mango ifatani. Ndizozo. Asi ndikuda kungoti kumbira vasadhibe. Subscribe. Magomana batsirana kwatinoita artist ngati subscribe pakanzi agwe pata tungono so like YouTube subscribe Instagram patano official kwese uya TikTok angwe patano official Facebook same angwe patano official zvese ba zvintu atangoti auskuda zvatobuda auskuda Uplifting ghetto youth, it is a master. That's my motto. Where I go. Linton Hansi Cape Town Tadaira. Junior David P. Kemba you wati kudi. Willizi. Elibat Bandita Hansi KD Adaira. Atakunda marukira Cimentena Maizwi madaire Tashingari ba Dubai hapa wadaira Munashe chaguta Bang bang Let the ghetto youth rise. Uplifting ghetto youth, it is a master. One voice to the world.
Set out at Chilili. Eliza, straight out of Cape Town. Sankeka na mchalo kwa shika. Mano laika, mame mano panika. Sitari chingo lipo ariskuto bozimika. Neki doti gerezi korasika. Kas, renchi toda. Nekenda katangwa ritim. Dichupopa studio, nichumopa kas. Renchi toda. Kana mune lepo, njipendi kutopa. Tenyalas wachimba pikai. Renchi toda. Ba England up. Dandirpa denchi toda. Sharonge kasep koda yes. Renchi toda. Reka dikuze jepaten uko kopa. Aten uko sosa. Kafu house plans for my trousers. And the mirror my juicy for the charupa chouse. Anyway, LCE, I see bicy when you know so blouse in the church and with his mouse. That baby one with the cheetah sing. Take a garage, chingo pass now to my team. Muteli muna so that you know my right to bring. Don't find the man who can get television tinko. The Apple TV. Don't find the TV. Papa side, don't find the iPhone. Can I put you to know and you know to know Tamu Jamie? Cause Renchi Toda. Neke Nakatangwa Ritim, did you pop us to John, did you mobakas? Renchi Toda. Kanamune Lepo, Jipendi, Kotopa, Champagne. Tanyaros wachimba in the building. Well easy. Sean Divine in Cape Town, a Kappa Edaira. Trimanda water, good save. The hope theater with training that center. And the bedroom, you know, never cook better. You know, take a recala is a gum of feta. And they will not do round nothing on the market. For a ratty do, what's the thing? Go by enter. Then she told her, make a nakatang my victim, get you pop us to John, get you more backers. Then she told her, can I moon a lepo, depend you so much and then get you pop backers. Then she told her, can I sing a dance? Yes, man, John also is the greatest, great and a good name for underrated. And there's no substitute for quality, right? So, but I just want to take time to pick up everybody who's locked on right about now. Shout out to my special best who passed through Uncle Epatana. Pick up yourself, you know, Simplex. Your singles are murder. Yes, man, you know, so but last week I had a privilege and honor to meet one of the producers I was longing to see for a very, very long time. Flashy B. He passed by the studio and so my week say he's got his brand new rhythm called The 7 Steps. Don't go read the background there. That's the rhythm that's playing. Background go 7 Steps rhythm. And he's in the building tonight as well. So I'm just gonna talk to him 2-3 minutes. And two months what my weeks I gotta say. You know, when it comes to Edith and Billy uplifting ghetto youth, it is a master. Yes. Flashy B. Wagwan. Zaka mjinasi. Boy na. Mawix. Nice. And it. Yeah. Taka introduce rhythm on Saturday, yes? Yeah, man. And tikambota so tikata ndio Mawix acho aturungu eta 7 Steps and panango asina kuterera so on this show on Saturday ndikana Thursday makidosa renga kaungana ma 1 titawo the 7 Steps. Wanga warifungire kuti the 7 Steps. Tinema steps atiri kutanga kutora. Sema upcoming. Those are uplifting ghetto youth. It is a must for me. And you know to unyibwa maghetto youth asumuke. But the rhythm rari chingani nakora wakadzira. Acho one day. Akawanda nditi? Acho one day. But studio yako iri best kupi. Ku airport kudombora mwari. Airport ndokona ngo epatani ko. Yes. House kuda. It's ndikona naso wadigira artist wangu. Wanakachema kuti ayo wakaina ndomudanzvo kuti nyaya ingopera Saturday chete ndoti maghetto youth vamboona talent wodzidzisanawo and I want you to introduce my artist. Yeah, man. Mogo vibes. Yeah, man. All right. Rekatibotana nemgoma na Mogo vibes. I'm happy to see you once again on ZFM. Zviri sei King. Aiwa King warise. Aiwa King warise fuka. Takataura nyaya dzakawandisa mzwe Saturday and nasi ndio tikatibo continue nyaya dzacho tichiti Mogo vibes akakurira kupi uye zvakatanga rini zvekuimba.
Mogo Vibes wakurira neche pa Engodania kuleva pa Chivu nai music babaka ndakati chongoimba muchingoimba chiriko pandakatochema ndazastori nechuni zvakasaztori nechuni ende turikuona kaisvike music kantonetsa ndikutsanangurire pakakabva because ndakatokura ndisingatozivi kuti ndogona kuimba asi ndaitoimba waitoimba nekuti toziva kuti uri munhu akazvarwa asingaonera nditi and toda kuti kune vamwe vane situation yako chaungavadzidzise nokuti kune vamwe vanototi hai inini handichada handigone kana zvekuimba handigone kudai so handigone kudai asi chaungavadzidzise chii chandinongovadzidzisa ka ndechekuti chokutanga vasununguke kumageto edzi mamwe akaita seavo it's like kana kuti muenvironment yenyu handitika muenvironment yaunenge uri ine vanhu vanoona vakati wandei saka kusununguka kunokusanganisa nezvakawanda zvakanaka vaiziva dhani kuti ukava tu hachi zvekudaro mageto edzi anofunga kuti haiwa uyu muti hausvikirikio saka pamwe pacho kuvhurika sepenzika kunogona kubhadhara neimwe nguva saka right now inini hariti takaruwa 7 steps takanzwa tikaridza tichazoridza asi toda kutanga nesong yako yawakaimba pa7 steps so inonzi chizviya song iyi song inohi mabhisarema handitika right about now, ladies and gentlemen, it's all about the 7 steps really. I'll get it up to one Flash B and I want you to listen to this track here from the one Mogo Vibes, and we're going to be talking about him and his career in the entertainment sector, but I want you to listen to this track and tell me what you think about it. 0772168045, that is the Wagwan number. You can talk to me on my Facebook page, which is Atherton B on ZFM Stereo. You can go and like that page and then you leave your comment on the live which is going on right about now. But right about now, let's listen to this track here coming from the one Mogo Vibes and tell me what you think about it. His name is Mogo Vibes. Said Ababa Chivabab. Said I want you to listen to this music and tell me what you but so far I didn't have to go one. Listen to that one again. Bang!